Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori kundinzwisisa. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku asi munonyora nevanotaura ndoda fast chitonga. Chechituva mubhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Inini musha wangu pesa patandikagara zvakanaka. Asi murume wangu akatanga kuita chipambi. Aita chipambi munhu ndobva ndamuziva kuri kudhemo. Ndobva ndarowana nemunhu yatezo rangu akabva kumba vachimhanya. Ndobva vasvika ndichirova munhu vakasvika ndobva vandibata ndobva vandisaidzira kwakadaro. Ndobva vati iwe muroora uri kurohwa sumuka tiende kupi tiende kumba. Shuwa vakatakura muroora wavo ndobva waenda naye kumba ndobva vandisiya kurukowa. Vandisiya kurukowa ndobva ndabva kurukowa ndobva ndadzoka. Ndichisvika ndobva vati uyai titaure nhau. Ndikati manje haikwanisike kutaurika nekuti imi mandisiya kurukowa. Chiregai nditsvagewo hama yangu yeidi izvinzwirewo. Shuwa ndakaenda nasekuru wangu nyaya ndobva yataurwa. Nyaya yataurwa mukadzi akaramba akati handidane nemurume uyu. Shuwa zvakana sekuru iwe chikumbira ruregerero nekuti uyu ataura tichi handidanane naye. Shuwa ndakakumbira mukadzi yo ruregerero. Asi pasina mazuva paJanuary mukadzi uye ndobva auya pamusha ndobva atambirwa changa chiri china kwakashedzwa mapostori naatezvara wangu. Ndobva vauya murume wangu aiti panyaya idzodzo dzitange anga akupota achibuda achienda asingadzoke pamba. Akadzoka pamba aingosvika otora zvinhu zvake obva aenda kupi obva aenda kudhemo. Ndadaro chechi yaitwa yapera kuseni kuchichena ndakaona murume wangu kumba kwaatezvara wangu aine mukadzi uye wandikarora vachishandirwa pamba. Zvadaro ndobva handiti zvoni iwewe uri kutaura kuti ndichimubvunza kuti ko wauyi naye uyu ndiani. Akati iwe haunei nazvo. Shuwa ndakanyarara ndanyarwa vanditi ndanetsa nemunhu iye vakati handidi kukuonai pamba pangu musashandise rodhi yepamba pangu. Shuwa ndakagara. Nyaya yataurwa futi kunze ati akufambidzana ndaenda pai futi bwa nditi kufane kuora handidi kukuona yamapeti muchiya pamba pangu. Shuwa ndakagamuchira ndobva ndagara. Vavagara nemuroora wavo. Vaga nemuroora wavo murume akandirwisa futi kuti iwe uri kufamba uchitaura kuvanhu kuti ndakaroora chembere. Ndakati wandataurira wachona ndiani. Shuwa ndakarohwa ndandakazvimba nekurwadziwa tezvara wangu vakayanovhura windo repabedroom pangu. Zvakanzi iwe odemo iri upase do uite sei ubude. Ndoda kukumbidza. Ini ndakarwisana naamai ava kudhemo. Ndarwisana nokudhemo ndofunga kwakabva kwatanga kuita noise atezvara wangu wabva kumba wachimhanya. Ndobva wasvika ndakamugarira ndobva vandibata ndobva vandikandidzira kwakadaro bva watora zvanzi muroora wangu sumuka tiende kupi tiende kumba. Vakamubata papi? Dare rake akakwira achiti ari kuda chiwi. Wakwira uchiti chikudi? Alright. Murume uchiri kumuda here? Iwe uchikumuda mukadzi? Ukumuda? Ari kugara ku? Ari kugara pambeva. Ane nguva yakareba sei? Ano mwedzi. Une nguva yakatera here? Handina kukwanisa kutera ndikupika kukipi. Kupika ukipi unotadza kuenda ukupika usiku here? Saka chikutadza kuenda rumanheru kumboita upeko usikana uchimuda. Zvinhu zvikandiremera kuti akangosumudza wega achienda. Nyangwe akasimuka achienda kana kari kuno chinhu chako unotera ndechako. Chichakotadza kutera. Zvikandiremera changamire. Kuti iye akangokwanisa. Saka uri kumuda here? Ndiri kumuda changamire. Muudze kuti ndiri kukudai madzimai. Ndiri kukuda masiri. Chobva padhuze pake.
Userwo kuseka wachibuda. Muudze kuti mama ndiri kukudai tizota ndikuri. Mama ndiri kukudai. Iwe pindura tu. Right. Ukaseka ndipe nguva yekuti nditaure. Jiri simu. Awanana. Chinobva neuku nechinobva neuku chese unofanira kugamuchira. Uyo akarovana nevakadzi vake. Akadzi wako simuka yamweni. Kupika ikodzero dzake dzokuti apike muZimbabwe chikonzero kuti akatadza. Ende ikodzero dzokuti nyika impe mutongo hazvinei nemi. Akavada vari vaviri bva panyaya yake. Ende kutaura unofanira kuita mugama. Pawakarora nomukadzi wako maitengerana mabhisikisi. Rega aite zvaari kana akaita tenisi yakadaro. Iwe usataura. Uchoka pawaya kumba kwangu pai. Ndakakuti ibva panyaya chikonzero yake zvako. Hasuda kutaura. Boss, iwe ndozvauri takumba zvakuda kuita. Boss, chauda kutaura chi pamusoro pevaroora. Iwe yake zvako. Unofanira kunoti no, ndamukuru. Sadzari beno kugamuchira. Uruzvinga zvatuda. But wanzo zvandikutaura. Ndikutaura ndati. Ndosandika kutsura poka yako ndoti. Inzwisa zvandikutaura. Usave no side kana iwe mukadzi wacho usave ne side gamuchira vana. Pandaukudza ndichiti apazikana anotanga kukotsera panyika yevapenyu. Zvichida kunoti anobva atanga kukotsera uyu. Ona iwe unoda anochengeta. Wanza ndikukuudzai upenyu magari waonekwa panyika. Amwene mwana akada munhu akachoka gumba afana kumuzivisa. Ndozvaada. Asi ndikutaura kuti kana ukaona zvinokunetsa ingoti uchitironga urumba mani mako nokuti uri amwene kukura kwamaitawo. Ndozvaari kuvada. Uyo handiti akamuona kuhove vakawirirana vakadana rudoka. Ndoti zviende noku. Ndaida kuchaja. But pano zvaita kuti ndisazokuchaja noda kuti uyo ataura kumukadzi mabatiri aita kuti rudo rwana apike ruri kuratidza kuti ruri kufaya. Vanoda kuti zvavo. Kana handichakuchaja asi ndoda kukubhadharisa mukusanzwa kukuenda unobhadhara. Mudare mune iwewe kubhadharisa mbudzi, ndada kubhadharisa mombe. Ende handida kuti uzoti kana waenda kwako mumba wota mbudzi yangu yaenda bhapana zvandakubhadharisira mbudzi iwo. Iwe baba wewe. Iwe kupika kana ukasapika kana ukaita sei chisara chitukiso. Zvandataura zvandokubhadharisa baba wako zvandokubhadharisa. Wanzo. Ende ndizoti achabhadhara ndiwasi ndikuda mbudzi kuno. Mbudzi yangu inouraya mitombo yake. Tsvagai mbudzi yangu iwe ndoinoyamswa peti. Udaenda murume wako? Hakuna pakambonzi mukadzi kana uchida kuvata kuti unobikiwa sadza kunyepa. Zvinofanira kuti ungoenderana zvakaita sei? Zvakadaro. Bonde rinobvira kusei uchiri plan. Ndokufanira kumusha. Alright. Mwenda kutora muroora iwe. Iwe mukadzi watomiyati. Enda kutora muroora kumba. Iwewe. Sekuru tanga utaura ndokuti mudzo muroora andikudziwa handina basa kuti ndakamirika. Wanza zvandakutaurira. Wanza zvandakutaura. Wadi kuti kana dare rapera uzoya kumbotaura nyaya iyo. Uda kutaura pano vanhu uri right. Usashamure apa. Enda kutora muroora iwewe. Nasi. Enda kutora kwete kuti kukumani enda kutora muroora. Wasinzwa. Pane dzimwe nyaya dzinonzi in house private talk. Nyaya dzakawanda dzandinotonga each and every time kumba wako ndo basa rangu. Musiko dzisingafanira kunge dzichaurwa panapa. Ini
Ine pangu pakandibata. Takashedzwa kudari. Nondigadzika dari. Remwana uyu muroyi. Akati nokora dhaga pamba pedu kuti atiurayi. Ndakanogadzikwa dari ini ndikasiya zvona ndichiita. Ndikanogadzikwa dari pasabhuku. Pasabhuku jasi. Alright, ndazvinzwa. Hakuna zuva rinobuda rimwe richiripo. Chibage chikatanga kubuda chatanga sei? Chatanga. Wazvinzwa? Tenda changa. Avataura ndiani wako? Ndambwe. Tinowirana nekuti maprofita anokutaurira kuti enda parodhi wotora dhaga repamharara nokubatsira. Ndikukubvunza here? Tinowirana nekuti zvinonzi kana wasvika kumba tsika tsoka yako wotore dhaga rako rotsoka yako udai. Zvako mazuva ano kuzhamura hasi chiprofita. Kungoti hai tachiprofita nokupenga. Manza zvandinotaura. Iwewe kubhadhara mbuya kana wapedza kupika mbudzi mbiri uvava. Nindotaura nambuya wako. Pamusoro changa. Asi kuti undipindure. Chikonzero saka musingatongeke nokuti muri varefu. Rega ndikokudza. Inini ukadai muchinzi munonzwa vatongera atenda nozvandinotaura. Unova nelight. Baba wako dzimai wako? Baba wadzimai wangu handivazivi. Iwo vaindi baba ndiwo amai. Kutaura kaucha yekurarama. Hakuna musha usina maburu. Manzo, tine vakawanda vatakaviga. Uyu musimu iye ivari yako. Handina kumboziva kuti mukomo wake kukura kwese uku. Handitaure zvinozita kuti achazoenda kumba kwako. Nyaya yokuti kana muchitaura munofana kutyora uso. Kuti muri vanhu vanonzwisisa. Kwanza zvatotaura. Totenda changa. Zvatikutaura zveupenyu. Kwanza zvandakakupfuura ina baba wako paipe. Ndiri straight. Iwe ukamwana ari mukadzi wako. Kana dziti 2 days itai endai kwamai guru. Kutanga nhasi. Itoziva kuti nhasi kana ungaona iye mazuva mairi haako ari kuenda kwazvinzwa. Pamusoro changa. Ini hangu paripa nawe majutira nditorina kana basa nako. Asi toenda izongonzwa vachinzi vanetsana. Kana jutiri wani kwangu. Ini kwa zvinhu vanhu ndiri kumadziva. Andita 4 days. Iwe ugara kumadziva seuri utakachihweri kuti vamwe vafe. Hai ndinotengesa. Ndinohonda ndikaenda nohonda ndinotengesa. Shamwari munhu anotengesa zvese. Tengesa uri pamurume. Wakamuona kuhove kwaitengesa hove. Kwadi kuhodha hove achitengera kuhotengesera hove achienda achidzoka. Munatengesa chi? Ndinoda chidzoka. Diteerera unzwe mukutanda makudo nomukuona chi? Ndapedza nemi vana. Ndataura murudo. Manzwa zvataura? Totenda. Ndataura murudo. Totenda. Uno wakadzi wako magumete zviviri. Chienda, it is next.